Makadiko vana vevhu. Inini kandinonzi ticha majakaka. Ndini ndichange ndiri ticha wenyu weshona muzuva ranhasika. Vana vangu kashona haina kumbonyanya kuoma stereki maiziya. Munombonza ananiko mazitenyu mimi kasika yekuudza katicha wenyu izvezvi mazitenyu. Ini ndonzi Ingrid kwakatsukunya. Okay, I see. Kumushande kupiko naiwe Ingrid. Kumushando bva kwamutoko ticha. Kungahwe kunorira pfene. Iwewe. Okay. Zvakanaka. Kose usina kupfeka school uniform. Nyasi sivhisi bakani ticha. Okay, next. Imisisi munonzani? Inini ndinonzi Mudzidzisi. Okay, kumushande kupiko iwewe Mudzidzisi. Ndobva kumasvingo kuzaka ticha. Right, okay. Ndine marudzi akasiyana kamuklasi mangu munomu. Okay, ko uyu anonzani ko uyu? Inini ndinonzi Grace ndinobva kuMbare. Saka zvakanaka ka. Saka nhasi katira kuita dura mazwe handitika. Right, tikati munhu akarova tsaranzinza zvine mbenge zvichirevei. Iwe Ingrid, tiudze anza tione. Kumhanya ticha kwanenge achiita munhu iyeye. Right, unogonesa iwe. Okay, regedza nditeka ndichipa mubvunzo then ndozokupotserai mubvunzo wacho naka. Pari kunzi Sibha akarova mabudeka. Saka mabude zvinoreveko nhai vana vangu? Zvinoreva kuti mabhazuva. Kureva kuti zviri kunzi Sibhi akaenda kumabhazuva. Iwe mwanaiwo pfutseke wanzwaka. Inde vakano uchida kuita kunge faninga munhu akatsvira mumbadhora akashama akabuda nepawindo. Pfutseke maniwe. Sorry se. Ndiani ari kuda kutiudza anza chaiyo. Iwe Ingrid taura tinzwe. Mabude ndikogona kuti Sibha akatiza kana kuti akarova kandi gate kandi huu 442 formation takanoporika. Yes sir. Ichi chinogonesa ichi. Right, pane chirahwe kachandinoda kukunanganisira vana vangu ka. Masipunu gwacha 19 tabarika zvinoreveko nhai vana vangu? Sei zvamuri kudotiitisa izvi ndizvere? Isusu sevedu vakadoenda vaisambotiitisa zvakadai isu. Aiwa hama usatye zvako ka sekutara kwandamboita kakuti nini ndinonzi majaka handitika. Ende ndauya nenyusira bhasi. Zvese zvemakopa zvamanga muchiitiswa zviya ndezvekurwara njere. Iri ndiro nyusi labhasi randauya naro iri handitika. Right, iwe ibva wandiudza chirahwe changu ichi kuti chinorevei. Handidoziveini. Tibvirapo zidofu hauzive iwe. Indavakaniwe. Right, ngatite mupanda tioneka. Ingrid, tiitirewo kamupanda kubva panamba 1 kusvika pa21 katinzwa. Muwa mumiri machizvinidzi rukatu ukupa kumusvizi. Uyu anogona uyu. Izvezvi zvimanjeka ndoda kuziva kuti mumwe nemumwe aigirei ticha majaka ka. Nekuti kana muchida kudzidza kuti mupaseka munofanira kundionawo kachekuleft maiziya ndokuti mupaseka takaenda. Se inini ndauya nemapoloni 49 ndaisirwa namama vakanzwa kuti munomafarira stereki. Hezve ndokuti tioneka rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara. Next. Ticha ini ndanonzi imbe dzomabhureza nozvambwa nomakodomo nonyama yakatsuriwa yakaisiwa dovi nomashonje akachekewa kuitira tomadenderedzwa nomapunu yorodhedhi yakachekewa futi kuita tomaringi no. Yes ndokuti tioneka. Right, iwewo kumasvingo wandigire chi? Inini se handidi kuda kunyeperai. Makanaka imi. Rasta renyu iri rinodondiyevedza chose, uye pose pandinokuonai ndinomerera muviri wose. Saka ndanga ndangoti hangu munditore inini moenda neni nhasi kumba kwenyu usiku hwese moita zvamunoda neni. Serious here muzukuru, haikona kutaura zvinhu zvakadai seiwewe. Uriko manje iwewe, saka ndoziya sei kuti uri serious? Saka ndoziya sei kuti uri kunakirwa neni zvekudaroka? Ndauzondipambura ka pamasini waiziya. Ticha, izvozvo chete here. Uyai ndidokupa iri kisi chaiyo. Hezve, itondirovaka iri French kisi chaiyo muzukuru. Naiwe Chikombera, wakakwana here wewe? Wakutotakatika kekurotomoka everyday. Chiko newewewe? Mahwambaya ko kunze kwanga kwatoedza futi nhai akomana. Iwe ukwane wanzwaka. Muka uko usati waita weti futi. Zvaendwa izvi.